4H. Matibatsira 4H. Nekuti tiri partnership in partnership with government. Ndeche hurumende. Hurumende ye Zimbabwe iri kuti zvinhu kuvanhu. Iri kuti munhu anofano drive chinhu ndivo vanhu vacho. Mabohole aya, magarden aya, aze 4H, aze hurumende, aze ani, ndeenyu vagari venzvimbo iyoyo. Chero ari kunzvimbo yakasaririra sei president vanoti handei tinosvika kwokupedzesera tinoona vanoraramawo vari ikoko. Saka tinoda kukutendai vatiunganidza ve4H Zimbabwe neMinistry of Agriculture kuti mauya kuzoonawo tiri kurarama sei kuno kuHurungwe West tiri muregion 4 and 5 inova isiri kunyatsowana mvura yakakwana. Mvura shoma yatinenge tawana ngatiichengetedzei. Tatove nekumwe kwakasiyana-siyana kwatachiita. Takachiita kwachurumanzu chirongwa ichi madhumeni nanhasi. Vari kufara ne vari kupa feedback yakanaka yekuti vakukwanisa kucommunicate, vakukwanisa kuto leader by example in data capturing. Vane a central repository yekuchengeta information yavo, nekuti kune information inodiwa. Mwaka wa nuwira ndiri focus yabuda kuchada kutanga kutaura kuti estimate ichinyi pari kudyarwa pakakura sei, vofamba iwe pangana. Ino ari mapepa aya anochengeteka akawanda akadini. He unosvika kumba umwe mwana atora atrowa atuisa maziso aisa mino anditika asikana zviri umu mutablet umu chako kuisa password information ino endisa nyika mberi ichengeteke food security itike. Saka ndoo kukosha kwe mdziyo watawea nao wema tablets umu. No one behind munuwesa ari kumaruwa hafa mbe mpamochete chumbungazi budire zakanaka. So isu tino patina ni government kuisa oma kate ni wayo. Urimeni kufamba ni kukutu. Sipa mchete ni urimeni. Kusa wa mwona MP wata ora trimuno takaisa 8 magardens. Achaisa wama drip kutanga next week. Kuti mvore edu shuma ya ata kwa ni MP. Kukisa ise masid pete mato bako pa magardens. Chaisa drip kit ino save mvura. Isa zo 2 years ni urimeni ya che yoyo. Aditika nema taka wanda kusere wa government. Tukupewa ma tablet. Agritex iri mu department ministry yakakura yeagriculture asi ndikati ndo basi rine vanhu vakawanda pamwe chete nevet ndiro basi chete rine vanhu vari mumawards vatigiri navo nokuti munoona mudhimeni wekuagritex munoona mudhimeni wekuvheti handiti wekuagritex aringaitarisa zvipfuyo production yazvo wotarisa mbeu dzese dzatingarime wotarisa hove dzose dzatingaita wotarisa kutirema kwese kwavarimi wokuvheti woyawo kupai utano kuzvipfuyo zvedu. Tikati kumusoro rinenge riri ratinodaidza kuti directorate inotungamirwa nachief director ine madepartments anokwana mashanu. Madepartments anenge achiti